vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane mamwe maaudio awo andakatumidzirwa achibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatiteererei nyaya yavo tovabatsirawo mucomment section. Mukomanashi, kana makutumira nyaya yangu, please muvigewo chitupa changu. Ndiri mukadzi, ndine makore 33. Ndakaroorwawo ndiri mhandara yakakwana mugore ra2010. Ndopandakawanikwa. Ndakabvisirwa mari zvakanaka chaizvo zvisina kana any complain. Ndikatokumbirwa muchato ndikachata. But ndachata ndakazoita problem yekuti mumba murume wangu bonde racho panga pasina. It's like patakatobvisana umhandara neujaya takangorara tese kahwani ikako tobva tatiita almost 2 days pasina kana kurara tese. Iye achiti ndoda kupora kozi iye aibva mukomana achitiwo uporewo. Tobva tatotanga kuita but kuita kwacho taingoita kahwani pazuva totorara. Kana tikaita makuseni totoziva kuti manheru hatiiti, tikaitawo manheru toziva kuti kuseni hatichaiti. Saka nekuzogarirawo migomo pazvibhorani vamwe vaingondoudza kuti kwangu kumba handinotokomplaina kuti heyi mandinyanyira. Asi handidi kukunyeperai mukomanashi, nemurume wangu handina kana zuva randakambokomplaina. Then zvakazoitika ndezvekuti tagara tese kwe 3 years handina kumbobvira ndabata pamuviri kana pakabva zvapo, handina. Asi pa3 years ipapo hazvire kuti ndakangogara ndakanyarara, ndakatombopretenda kuva pregnant. Ndapretenda kuva pregnant kudaro ndakatogara almost 2 months ndichiti ndine nhumbu, ndichiema ndichidi. And I don't know kuti zvinhu zvacho zvinonyatsofamba sei. Pandakangozviudza kuti I'm pregnant, shuwa ndaitonyatsorutsa zvekutorutsa chaizvo chaizvo, zvisiri zvekutombopretenda. Handizivi kuti itori clinical problem here, handizivi, but ndaitozvifila kuti ndine nhumbu. Kusvika ndasvika mu4 months ndichitozvifila, ndichitomuudza kuti mwana kutamba. Ende ndaitonzwa shuwa mudumbu mangu kunge mukutotamba mwana, but deep down ndaitoziva kuti inini nhumbu handina. Then I faked a miscarriage. Ndatoona kuti hazvizoita kuti ndipinde mu6 months kana kutemera ndakuenda maperiod, of which inini period yangu handibude ropa rakawanda. Saka kuti azvione haakwanisa kudai kuzviona. Then ndakafeka 3 mamiscarriages pa3 years. Ndobva ndazoudza tete vangu kuti tete inini ndatambura. So ndatiti iwe ungangogara here, pamwe hausiriwo neproblem, pamwe ndiane problem. Chimbotestawo unoti wewe hausiriwo neproblem here. Shuwa ndakabva ndazodata someone paFacebook. Tobva tatozosangana mutauni muHarare mupaki. Tobva tazoenda tobva tazoronga zuva rekuenda kwake. Munhu aive nezinhengo zihombe zvokuti ndakaita sendakubviswa virginity kechitu. Zvisinei hazvo tobva tatongoita kahwani. Ndabva ndatanga kufila sharp pain mudumbu. Ndakarwadziwa mukomanashi, ndakarwadziwa. Ndakabva ikoko kumba kwake ndichitadza kunyatsofamba mudumbu maindirwadza, ndichirwadziwa pazasi peguvha apa, kunzwa pain chaiyo chaiyo. Ndobva ndangoshingira ndobva ndadzokera kumba. After 1 week ndakatanga kutonzwa mwoyo kumira. Ndikati what's wrong? And ndobva ndangoti mhenu
then ndazvosvikaumba paini yakazopera. Ndobva ndagara 3 weeks kutoona kuti hamino zvandakungonzwa pakutotenga pregnant test kutodai ndane nhumbu, and I'm very sure kuti nhumbu iyoyo yange isiri yemuromo wangu. But Satani akabva andinyangira, nhumbu yevha yapinda mumachubhu, ndobva ndanooparetwa. Ndakatambudzika, ndati mukomana uyu anambomuudza kuti ndanga ndine nhumbu yako. Ndakangonyarara, murume agomiramira. Tobva tagara, ndakagara 4 years pasina kana imwe nhumbu kana chii. Ndobva ndati regai ndibudezve, kunge kuri kuzama kusevha marriage kwete kuti hanzi kuda chihore. Ndobva ndabuda futi ngosangana nemumwe mukomana 1 na 1, nhumbu yevha yabata kudaro. Ndobva ndabereka mwana wangu ndinaye mukomanashi. But nyaya yakunetsa izvezvi, murume wangu ari kuti inini ndoda kuona kuti process yekudNA inoitwa sei. Mukomanashi ndine stress pandiri panapa. Ndiri kutombozama kuenda pana mumwe madzibaba, so pane vakanditi isusu tinochinja DNA, chero mukaenda reza kuti inobuda chiti mwana ndewake. But mukomanashi ndine stress, handisi kumbonyatsa zvibhilivha kuti zvinoita. Ndiri kungoti kana muchizivawo anyone anokwanisa kundibatsira, ndingoitawo kana imwe nhumbu yake. Iye wacho haabvumi kushandirwa, haabvumi kana kuti tifambe. Munhu wekuti anongoda kuramba akagara. Ndo nyaya yangu yekutanga. Ndine maconfessions akawanda mukomanashi, akawandisa. Mukomanashi, imwe confession iri kuti inini ndazoita mwana wangu wandakabereka mumba bonde rakabva ratoneterato, zvokuti izvezvi kutaura kunoku murume wangu inini takangosiyana 5 years. Inini ndine 33, iye ane 38. Asi ndikakudzai kuti izvezvi pabonde takutongoraramisa zvezvekuti iye anoita bonde neni ka1 pa2 weeks kana ka1 pawiki. Dzimwe nguva nototi tichatosvika kumwedzi tisina kana bonde ratitamboita. Ndakazotanga kuhora mukomanashi, handidi kukunyepai. Ndakatadzira Mwari, ndakatadzira murume wangu, zvekuti ndakatanga kuhora online. Ndaitopinda magrupu emijolo aya, magrupu evanhu vakaroorwa but vachida kuita zvemujolo. Ndaipinda ndikatotsvaga secret line, ndichipinda imomo tichikanda maphotos ndichidi, but ndaisatombofungera kuti foto rangu ringatenderera kana kuti chii. Time iyoyo ndaitova ndakangorevara, handisi kuti ndichiri kuzviita hangu. Pezvinezvi ndikutozviudza kuti ndadzikama nezvandaimbova. Ndasvika panguva yekuti pazuva ndairara nevarume 6 pazuva. Ndikapinda mutauni ndoenda kulojini, uyu achingodzoka kuzondidropa mutauni kuti ndichidzokera kumba. Mumwe otonditi uri papi? Ndoenda kulojini umwe. Mukomanashi ndaibata inonzi mari, ndichidya inonzi mari. Asi topandomboti Mwari anondida, handambobvera ndamboita siki kana kuita STI kana kubatwa AIDS. Ndiri negative nanhasi. Asi ndikakudzai panguva iyoyo ndainyatsonzwa kuda munhu zvokuti ndairohwa yekedero. But I regret kwose zvazvakanyatsondipa chaizvo handisi kumbozviona mukomanashi. Ndakasvika panguva yekuti every week ndaiuraya hama.
handisi kuti ndakaromba, but kuti ndaiudza murume wangu kuti nhingi wangu afa, nhingi afa, ufuwi chinini my husband, asi munhu uyo anoda hama uyoya, kana kuti anotoda kuenda mumba kwedu haatodi. Munhu akaroora haana kutisisa, but ndikakudzai kuti vabereki vangu vakapedzera kuvaona kudhara, apa vabereki vangu vari muno muHarare, iye vake vari muno futi muHarare, but kwavanoenda, kwedu haaendi. Kwedu kanzi kwaita nhamo, chanokwanisa ngonditi mota iyi enda kunhamo. Mukoma ndaienda kwamacheso kubendi nefrendi yangu yandakazosangana nayo mumagurupu emujole imomo. Taienda kumabhendi, kwana macheso, kwana endi muredzo, kwaimba vakasiyana siyana. Taienda chinonwa doro, ufu chinini murume wangu atorere pasta, but ana kutombozvigaya zvokuti ndingabude kana panewspaper kana chii. Nguva yacho ndinenge tisingatombozvifunga, ndaitozoti ndadzoka ndotanga kuti nhai Mwari, nekufarisa kwanga nchiita kuya kukwira pastage kwamacheso, but handina mubvira angu ndabuda munewspaper kana kudii. Mukomana ashika, ndakahura ini, ndakahura kusvika pekuti nemukadzi iyeye wandikawirana naye ndiwe chikuru. Iko cho zvandichambotaura hangu naye, ndiwe chikuru. Akandiitisa threesome neboyfriend yake. Boyfriend yake auya, takabva kubhendi, ndobva ndatorara kumba kwake. Ndaigona kuspenda kana 4 days 5 days ndiri kumba kwake ndichiti ndiri kunhamo. Boyfriend yake paakauya akatiitisa threesome. Mukomana achitakarara nemurume tiripo 3. Taitiswa threesome kudaro, murume yanga akadhakwa, anga akadhakwa pabonde, aida kunyanyowandira kwandiri inini ufuchi uyu anga asiri boyfriend yangu, saka zvaisaita kuti awandire kwandiri. Murume vatozotiti handokutokuda achiche uyu paakabuda achimbonogesa. Ndikati aiwa zviitika. Saka murume achiri kungondinetsa nanhasi. Then friend yangu iye azobva kunogesa, paakadzoka boyfriend echindipa yakati ndakuenda. Uyu vati uyu mufesu yakadhakwa, handina kana kumbonzokunakirwa. Tobva taita semalesbian, takatoita bonde tiri 2 tikadyanana. Mukomana from that day pazvakaitika, I hated my friend. Up to now handitauri naye, ndabva ndatomubloka. Takatozviita tikatonakidzwa zvokutodaro, but pandakangodzoka kumba, I hated her. Iye ndianga kungoramba achingonditsvaga. Anotofona even now, anofona ndeipi warova mufano wangu, warova uya ndikuone chichi, but handisivi because of what happened between us. I hate her. Mukomana ashe ndozvimwe zvandakaita izvozvo. Mukomana ashe zvitadzo zvangu zvakawanda, I need to confess. Inini I confess kubira murume mari. Murume wangu ane mari, but ari stingy. Hana hake mari yekuromba iye, ane mari ingori average, but ari stingy zvoti anogona kupedza kana 6 months asina kumbondipiwa kana $100 ekuti baby mari yako ita zvaunoda. But mumba I don't like anything, but mari kuti nditenge hembe ndinotomubira mari yake kana akatambira nobva ndamubira imwe. Ndozvandotoita kuti nditotenga hembe. Chero ndikamuti ndoda kurukwa musoro, anotanga kukomplaina, iye uda kurukwa, izvi zvina namari ichichi. Iwe unyatsoona kuti munhu mari anayo, ozotora mari ozokupa at last.
plus haatobokupi mari yaunenge uchida, unogona kurequesta kana $30 unobva wazopiwa kana $20 kana $10 unzi ndoyandakwanisa, but mari inenge itoripo. Saka inini ndinobira murume. Izvezvi ndakatoba mari ndichisanganisa neye kwangu kuchihore uku, mari dzandaita ikoko apa ndanda kuchiita zvine musoro nemari yeye, kozi zvekuhura zvanga zvakundibhowa, ndanda ndisidzanzi kuda murume kana kudii. Saka ndaingotiwo here and there, vanhu vangu vandaiziva kuti havaibhadhara, ndaingoenda ndongonoita zvanoita nazvo, and I invested mukoma, ndikabva ndatanga kuchengeta huku dzangu. Izvezvi mari yangu yandoda kuspenda zvandonoda zvisina mumwe munhu mukati, ndoitora kuhuku dzangu, kozi pamba ndakabva ndavakisa danga rangu, ndikatsvaga mabroilers angu. Izvezvi huku dzangu dzandogara ndichitenderedza dzine dziri 1500. Saka ndozviitira zvinhu zvangu zvehuku mukoma zvechihure izvi. Izvezvi even nemurume wangu wacho chero akatoda bonde neni, ndinotongonzwa kupera simba, kunzwa kuneta zvokutoti I need help ipapo, kuti ndoita sei kuti nini 6 drive yangu ishandewo. Tinotongonzwa kupera simba, kutongonzwa kuneta, ndotogona ndichitonzwa kutoda murume ndiri kudining, but kungopinda bedroom mangu tobva ndatanga kutonzwa kuneta, kutongonzwa hope, kutongonzwa moyo kusviba nazvo. Ndozviripo mukoma, zvototiwo iye murume wangu nekusadawo sex kwake ndicho anobva atongoti advantage. Iye anonyanya kuda bonde makuseni, ufuchinini makuseni handidi, ndisingadi bonde makuseni nokuti makuseni anongondichobora zvijongwe zviya, munhu utoti ndakuenda kubasa. Saka ini tinowanzoda bonde manheru, kuti tinowana nguva yekuti anyatsondibata kusviko injini yadziya. But izvezvi haminoti handitomborina kana basa nebonde kana. Ndakutotya kuti ndichatuma murume wangu kuhura, mufuchikara aindihurira chaizvo chaizvo zvandanyatsoona, ndichigara ndichimubatira mameseji. Asi mazuva ano adzikama, kana akuitawo pamwe kana ane secret phone woseni handizivi hangu, but kana nini kufila insecure mazuva ano handisi. Ndozvimwe zvandakatadzira Mwari izvi. Dai Mwari andiregerera, inini I need to change my life for good. Imwe nyaya mukomanhashi, ndichatobhoikana neni. Imwe nyaya murume wangu inini tinonetsana panyaya yedressing. Iye anoda kudressa formally, inini anoda kuti ndidresse kunge chembere. Hembe dzekuti mai vake chaivo ndikavatengera vanodziramba, ndodzaanoda kuti inini ndipfeke. Fuchi inini ndinoda kupfekawo zvinhu zvakanakawo, handidi hembe yangu inozonyanyopfuura mabvi kana kunyanyoenda pamusoro pemabvi, ndoda hembe inosvikawo kana mumabviwo. Saka tinowanzonetsana, chero ndikapfeka yakareba kusvika kumakumbo chaiko, ini ndiri munhu ane bhodhi hombe, unobva ati heri kubata muviri, yateera magaro, chichi anotaura zvakawanda, ari so jelasi. Even basa chaiko, handiende kubasa, ndakangogara. Zvototi pandakatotanga project yangu yehuku akatomboda kubhoikana nazvo. Handi mukadzi anoshanda unondishoresa kuti baba veapa vagone kuchengeta mukadzi, but ndakangoshinga kuramba ndakatsika madziro, kusvika zvazoita mukomanashi. Imwe nyaya ndeyekuti ndiri kufunga kuenda kukiriniki, kufertility clinic nemurume wangu. Ndaita kuda kumukonvinza kuti tiende, but ndiri kutya futi kuti kwakasvika kanzi baba your style hamutombozvari.
Unozoti chiini mwana wangu? Zvoti ndinogara ndine stress mukoma. Zvimwe zvese izvika izvi ritori drama zvaro, but nyaya iyoyi inogara ichinditenesa musoro day in day out, kuti kwakazosvika chinza kutozvare, because inini I doubt him very much. Handifungi kuti anozvara ini murume wangu, because even mbeu yake anobuditsa inenge iri mvura chaiyo, mvura. Kwese kwandaimboenda uko handisati ndambosangana nembeu yakadaro kumujolo, kwese kwandaienda uko. Saka ndozvimwe zvinondityisa izvozvo. Ofu chadata madhene nemwana, ndomuti chiko, ndomuti mwana ndakamuchinjawo kuchipatara, ndoti chiko, ofu chidhene inotobuditsa kuti ini nemwana tinge tine ukama. Ndine stress mukoma, ndine stress isingambaiti. Apa hama dzemurume wangu dzacho hadzitombondifarire zvekudaro, zvototi munhu aitonyatsoondida murume wangu chete. Vana bankuru, vana bamunini, vana tete, even now hatitaure tese. Ndezvekungoitanawo hai hiende, totogona kutopedza kana gore tisina kumboitana hai even paWhatsApp. Hatitori nanyaya tese zvekudaro. Vamweni vangu chaivo chero ndikavatengera airtime havafoni kuti muroora waita basa, vanongonyarara. Asi ndikaendawo kumba kwavo vanongoratidzawo kundisekerera vachindifarira. Zvinongoita semu nana tete nana bamunini, kozi vana tete ndine 4, vana bamunini ndine 6, nana bankuru 2, but vese ndo ukama hwacho ihwohwo. Vanongondisekerera kana ndiri kudzimba dzavo, ndikangodzokawo zvatovharana. Kunze kwabankuru 1 ndo vari nani vanotombondifonerawo. Even pandakarwara, pandakaoparetwa, ndaita ectopic pregnancy, hapana kana akauya kana 1. Bankuru ndo vakangofona chete achiti aiwa munopora amainini, vamwe vese hapana akauya. Saka handizivi mukomanashi. Kwandaimbofambawo ndichida kubatsirwa, ndaiudzwa kuti vamweni vangu vanouya vachirara nemurume wangu. Ndakatozoudzwa kwakawanda, but kuti nditi zvakagadzirisika, hazvina kugadzirisika. Pandakasununguka mwana wangu, vachizoya zona mwana, atezvara vangu vakabuditsa muromo kuti mwana uyu haasi mwana wangu. Vakandiudza inini, which means ivo vanenge vachiziva kuti mwana ane problem yekusazvara. Kozi mukomana chero kuhura kwaaiita kumashure uko, haana kana kwakambopomedzerwa nhumbu kana kwakadii. Saka iye atori cling on to me, because at least inini nditoriwo nemwana wanoti ndewake, but naye nokuti mwana havasi wake. Baba vemwana chaivo ndotovaziva, namba dzavo nditori nadzo. Saka mukomanashe, inini ndiri kutambura. Mukandiona zvandiri munotongoti mai hava zvese zvakarongeka, life bore. Asi deep down in my heart ndiri mujeri. Chihure hachina kumbonaka, ende zvokusvika pakuhura mwana hazvisi right. Mukomanashe, ndinomboita stress. Vana tete vangu vese hapana akaita murume 1, vese vakaita varume 3, 4, 5. Ndaida kubreaka that case kuti inini ndoramba ndiri mumarriage yandozikanwa nayo, yandozikanwa kuti ndo yandiri. But mukomanashe,
DNA ikabudirira inini I'll be dead. Ndine stress mugoma, ndine stress. Rekeni mugomera ipapa zvanhasi.